So what's up, guys? Murisei. So guys, today tawuya Petmax Organics. Sina nema herbs vekukuseke. No, seka ndotarongita rokuratidza nesu. Vari kutiseka. Varungu vakuseka kuti takashungudzana naye. Havazvizi kuti tinodanana mufungi. Asi sine hazvo. Amuzotati pay my tips nhasi tauya now man. So today tauya Petmax Organics, guys. This company ine natural products asina side effects, right? Ma products avo anosanganisira anorapa zvirwere zvakasiyana-siyana, guys. Improve your health, guys. So kune vanoda kubatsirwa zvirwere zveasthma, BP kana vane diabetes, inoti sugar. Yes. Vanawo tablets nemishonga inodzikisa zvirwere izvozvo. Also vanoda kuimprove Pabonde, especially sex life. Exactly, pabonde, yes. Sex life ndo nyaya huru kwazvo kunetsa mudzimba. So vada kuimprove sex life yavo, vabate vanokwanisa kubatsira nemaproducts avo asina side effects, haana chaanokonzera kunze kwekungoimprove runako. So zvinhu zvatane zvazvapa zvemubhedhu zvamunoda improve, kunyanya ladies, you might have a bad smell, vane maproducts anodzinga bad smell, vane maproducts anoboostawo libido, vane maproducts like all the tablets, all the mapowder, everything, like vane masyrups, machichi zvokuti unosarudza wega maproducts anongochida ukudai kugara steamings, guys. Yes. Zvese vane maperiod, vanetsa nemaperiod pains, chichi, all that vanazvo zvese zvokudini zvokukurapai, guys. Vanodawo kunakidzana momo chichi, vanawo maproducts adhedhe kukudza masini, like let's say vane maproducts ese, guys, aungade kuziva nezvawo, like everything, guys. And vari muno muSouth Africa, yes. Kana muri kwamuri kuZimbabwe kana Pretoria kana Joburg kana Cape Town, munokwanisa kucommunicate navo panhamba dziri pascreen. Vanokwanisa kukutumira iyi manje inonzi overnight, unokuwira watova nezvinhu zvako rungwanani kuchimboedza, vanokutumira ipapo. Vane maproducts anoshanda zvakakura kwazvo. Isuzoona toya kutaura kudai tinenge titori nemamwe maproducts tatozoona kuti panapa hatina kuzoita overdose. Rega tinosharewo nevamwe tanakirwa namaproducts. Saka zvakanaka kuti muvabate panhamba dzavo dziri pascreen. Vane makore akawanda zvikuru kwazvo. Vane more than 7 good years, yes. Guys, vari in this industry, meaning that's why tiri kukurecommenda ikoko, guys. Hazvina side effects, guys. It's just kungoimprove health yako, guys. Unofanira kugara uchingoziva kuti apa. And also everyone anotoziva weakness yake. So kana uri madam toziva kuti mazuva ano dhedu rakandibata handisi handina zvandiri kufila. It's not like you fell out of love, but zviriko, so zvinoda mukaboost keke. Dhedu mukona mukuita 2 minutes mazuva ano, makutomhanya ikoko munoboostiwa, like everything, guys, like vanokubatsirai even vanoda futi fertility products, vanawo sperm count products anokubatsirai zvese zvatotaura, guys. Hazvina kana side effects, it's just natural, like vabatei panhamba idzi, guys. Zvinodeliverwa chero even padoorstep pako. Exactly, vane macouriers anodelivera padheni pamba chaipo pekuti you don't need kufamba kunotora. So guys, kana muine any information yamuda kuziva, taurai navo panhamba dziri pascreen ipapo. Mataura taona advert, taona video ramama muchipraiswa nanataiti vachitaura kuti imika. Okay guys, komusaka kana ndiana akachena inini nauyu muzoona ndakapedzera kamasmarts. Guys, zviri pachena sehenhingi clean yembudzi. Uyu ndiye akachena. Ndanetsa chinditakura. Yes. Yeah. So guys, munotenga maproducts anotrustika, guys. Mozoti hatikudze zvinhu, takudzai.